Ndosvika manje ma. Ndati manje manje. Saka ngari pamusawo. Handipaenda sandakwira here? Ndakutosvika ndangokwirawo chimwe chimotawo unongozwa zvimota zvemushika shika zvazve zvakaita. Madha musadaro. Ndosvika izvezvi. Kwariwo chimota, unongozwa chimota. Ndati chimota. Iwe, bye bye. Madha mutareko muchidaro. Ava road afa. Vakaipa. Madha. Madha munana kukumbira. Sorry, ndaona mangobata mumaoko. Ah, madha ndozvazvinoitwa. Mungangotora mvura. Eh, imvura inyimanwe. Asi ah, mungabva mangotora. Ko kana dai ndakaisa kanhu kangu mukati. Ah, musadaro. Hazvisi zvazvinoitwa izvi. Madzva, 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 madzva. Ndini. Kuti mundini here? Kubirira. Kunu mutamba neni here? Michiko nani? Madzva game yamamuchitamba ndakazvitarisa madzva. Eh, kandadzva inini kakuti zvinei neni ngaima. Kwese mapinda papi kumuri refuri here imi? Ndini ndotambavo zvivi. Tamba yenyuka. Kumukona tamba zvevamwe sei? Madzava. Ndinobabhadhara here mai ava? Kwanakiro mashuro. Kwanakiro. Vakungotora foni ava. Hanzi eh vadzva ndavaona hangu vadzva. Eh vari kutamba Candy Crush saka vanga vachifanira kutiisa turi tweyellow turi 3 twakadai. Madha vakumhanyira kuti chii vadzva. But amumo. Dai mangoisa mna kuita zvefoni yake. Koi muri imwe here mufoni? Kuri makuita kunge Ava vakori vanhu ke ke green. Ukaona kuti vakori vanhu ke green konoputikira. Eh kabatika asi kana ndadzva ndadzva ka. Koi mhosva. Haisi mhosva. Ah nai asingadzva. Kutoti mapinda awo imo. Mavamo. Ah vakomana kana kumama. Ndikabvadzva umwe anotamba. Ayi wasana. Short left mdara ndisiyo pakona. Orebo. Matanga muri kumvura makukendi Candy Crush. Ah. Ngobuda mvura muchipinda mufoni. Apa hamusi kuburuka. Hatisi kuziva kwamuri kuenda. Ndamboti munavo ndimi. Ah, hatisi. Short left ndowapi? Short left mdara papa. Isu kuti ndimi munavo kapa vatora foni ndikati ndimadam. Oh. Mumwe akachakadoma nyishma. Madha vacho havasi kuburuka aja hai ndasara nazvo. Ndasara nazvo. Kuchi harisi kuvhurika kamdara. Mota yacho unongozivawo mota dzawakomana dzadzidza. Mai ndikuvhurire. Ndiri kuburuka zvangu. Madha muri miyedzo mukufamba imi. Chii? Kuchiva foni. Mamadzvazve. Ndo madha vanokwanisa kuyamwisa mwana imi muri ipapa. Vanozviita kutobuditsa kuburitsa. Amira ndikobuda nepawindow mwangu asi unondidzosera 50 cents yangu. Eh, bo. Kata dhimako.